Tutsu, sema National Youth Service Graduates Association. Tripaya National Executive Meeting ya Twitter munu. Ende donzo redu ma comrades as trained cadres. Ndire kuti tino defenda nyika, to defend a revolution. Tukutosha misika nevamwe nezvavari kuita nyonga nyonga town. Vachikanganisa vabereki mutown. E the extent yekuti vakutozosvika nepano pamahouses edu vachida kuti ataka. Saka pano makomrades vati kutaura pano ndozoti we are trained people, we are not going to look things zvichiitika sezvavari kuita. And we are going to defend this country. Isusu sema trained cadres tofana kudefenda nyika ino, to deala navo vanavo. I think it's the right time yekuti ndova kuti dena. Isu we are there to defend. And kana vachitidena isu to defend. Vamwe vacho tatozovabata because vasvika nepano pachikuda kuti kukanganisa even ma meetings that we did. Now we are going to deal with them, comrades. Titeseka. Yes. Then the issue year 2018, I think it's very clear. Tushamisika dambudziko ravo chairo kuti pari ndiri papa. Kana vane dambudziko ngavarise pa table, wenda to the relevant department, the relevant ministry. Votaura nayo kuti no dambudziko riri pakati pakati vogadzisa. Rather than kutanga kukonzesa munyonga. Ende izvo tikunzwa kuti vakapisa mafilm akets evanhu vanhu vakutozvitambudzikirawo zvavo. And the issue yacho tikuizwa it's behind the American Western countries kuti vakanganise peace munomunyika. And hatisi kuzovaregerera ma western countries vachiita zvavari kuita izvo. And the main issue yavo ndekuda kuprepare issue yemaelections ya 2018. Saka isu chatinoziva ndechekuti kana munhu wakahwina maelections haona need yekuita mvonga mupopoto. Saka vaona sakuziva kuti maelections ka takavadya and vakadyiwa. Saka vafunga the only way yemaamericans kuti vapenetre nyika ndokukodzisa violence. And we are not going to quiet. Tiri kuuya and tisusu sevanhu vakatraina tikumboti kana mapurisa zvivakunda. Takuenda pa ground to deal navo vanhu vari kuita nyonga nyonga iyo.